Ya ukaona vanhu vakaita sevava vakutaura mafani because iri ndo ratachiti ndo team rapresident Mnangagwa, ndo team ratachiti tiri kumira napresident Mnangagwa murezimbabwe apa munofanira kuunderstanda something, munofanira kubata something. So first of all, look what is happening right now. Tarisai muone zvigananda zvigananda zvikuru ndo vana Tagwirei nana Sewikno vari kumiswa. Vamote vari kumiswa papi? Inzwai, vari kumiswa vakomana Wikno wakati kuda kudhonda $3.6 million kuparliament inova yakaonekwa nevanhu directly as a bribe. But hey, it's not the first time Wikno doing things zviri kunzi mabribe. Wakabribe kubva kana kunzi in fact wakapa vanhu mota nemari kubva kuvakuru vemachechi because it's so important. Kana uchienda kumukuru weZCC wonomupa mari nemota, woenda kuna Rt Angel wonomupa mari nemota, woenda kuna vamwe mufundisi vakati womupa mari nemota, woenda kumadzibaba uku wonopa mari nemota. Do you know what that is? That is a lot of influence, because remember vakuru vemachurches vane a lot of influence. But apa toda kusvika panyaya yanhasi muri Zimbabwe, patoda kuti muconnecte madots, because mukasanzwisisa nyaya yose you won't understand ku General Mapuranga vari kuzobudikira, saka manje impact yavo muri Zimbabwe is all this army of retired generals of ZANU-PF Youth League, vana Tino Machakaire, vana John Paradza. Tino Machakaire mfana wamoziwa wakabudikira, ndio wakakondema Tagwirei direct through the ZANU-PF Youth League. Vana Patrick Chinamasa muri Zimbabwe takazviripota panapa. These are not lies. Pane mwana kuti muri Zimbabwe iwe tinotepenyura nawo handiti, because tinoferefeta, tinosecha, tichiziva politics dzemuzimbabwe, tichiverenga maarticles, tichiona news pamadaily news, tichiona ZBC, tichiona chii, tichienda patwitter, tichitevera vose avo mapoliticians, tichihwa zvavaposta zvavaita sei. That's how we get the news. And then toya nadzo pafacebook, toya nadzo payoutube, makuti hainema because iwe hauna kuzviona inema chirudzi. That's why uri kutifollow handiti, kuti uwane malatest updates, and toya tokupa malatest updates. That's why I think on this video I attached a screenshot of the post ya retired Lieutenant General Winston Sigauke on X, and it's so gachipinda mukunyadziswa kuri kuitwa Mnangagwa right now na the retired Lieutenant General Winston Sigauke Mapuranga vari kuti chihanzi nyapa mufanira kunzwisisa history muri Zimbabwe, mufanira kupabata. Inzo hanzi in November 2017 Emerson Dambudzo Mnangagwa was not in Zimbabwe. He was not organizing, he was not mobilizing, he was not commanding, he was not in the streets, he was not in the barracks, he was not at the negotiating table. He was outside this country, having fled when the pressure became too great, sheltering in the Republic of South Africa, while the men and women he would later call his colleagues did the dangerous, costly, irreversible work of changing this nation's history. I want every young Zimbabwean to understand what that means. The man who is today the president of the Republic of Zimbabwe, the man who signs the legislation, who addresses the nation, who receives foreign heads of state, who speaks at the United Nations, that man was not here when the work was done. So rigaitimbopaisa flashlight apa toche toona kuti vari kuti chii retired general vari kuti muna 2017 pakaitika a coup which is not a coup, led by the retired General Chiwenga, who is the vice president right now. Mnangagwa anga asipo zvachose, zvichida kuti haana kana risk yaakatora pachinhu chiya chiyakuitika kwacho, isn't it? Zvichida kuti at the time also he had no leverage. Muri Zimbabwe leverage kureva kuti kana ini newe tichitaura dhiri kuti right toda kuita dhiri rakadai, I have something chandoziva kuti unoda, which means I know kuti you actually be there until we have that deal come to fruition, handiti. But Mnangagwa anga adzingwa zvokuti kudzoka kwake munyika zvaireva kuti anda Mugabe ari kusungwa. So at that stage Mnangagwa hapana chaaiva nacho chinodiwa naChiwenga kana kuti chinodiwa nemamwe macomrades aiva naChiwenga, vakadecide kuti Emerson would lead. I mean, they followed protocol after all, because Mnangagwa was the vice president, the first vice president, who in case of anything happening, death ya Mugabe, Mnangagwa was supposed to take over the office. And
So regaitinde kumberi apa mure Zimbabwe, hanzi the work was done by others, and those others are now one by one being removed, silenced, marginalized, assassinated, erased from the story of what they built. That is not politics, that is not governance, that is not even ruthlessness in the ordinary sense. That is ingratitude of a magnitude that has no modern parallel in the history of this republic. Hanzi kusatenda uroi ndozvitaugwa panapa nageneral kuti mukomana haatendi, so much ingratitude isati yakamboonekwa munyika medu mure Zimbabwe. Do you agree with this? Hanzi General Constantino Gouveia Dominic nyika dzino Chiwenga ndo panobva zima chichengwai GCGDNC. Alright, so it's retired General CGDN Chiwenga made the announcement. General Chiwenga commanded the institutional loyalty of the Zimbabwe Defense Forces. General Chiwenga put his uniform, his rank, his freedom, and his life on the line to make the transition possible. The soldiers who moved that night moved because of General Chiwenga. The institutions that held that night held because of General Chiwenga. The international community that watched that night assessed what they saw through the lens of General Chiwenga's credibility. Credit yose mure Zimbabwe iri kutogwa panapa retired Lieutenant General Winston Sigauke Mapuranga ichipiwa Chiwenga kuti zvese zvakaitika paya. It had nothing to do with Mnangagwa, but Chiwenga's legitimacy, Chiwenga's influence, Chiwenga's position. Mnangagwa flew back into a presidency that General Chiwenga built for him. So in other words, paya panonzi nemaZimbabweans, iye Chiwenga ndiwo akaisa munhu ngamubvise, iye Chiwenga ndiwo akadai so. Vanenge vachirevesa, isn't it? Because anditi General kutaura kwa hanzi, and what has General Chiwenga received in return? I will tell you what General Chiwenga has received. He has received marginalization. He has received the systematic removal of his allies from every institution of consequence. He has received the managed diminishment of his public profile. He has received the cold, calculated distance of a man who no longer needs what was given to him and has decided that the giver has become an inconvenience. Vaenda kumberi retired general vachiti ivo Vice President Constantino Chiwenga utano hwavo has been a matter of public concern for some time. His health, and what has been less publicly discussed is the political environment surrounding that health crisis, the access that has been denied, the support that has been withheld, the institutional isolation that has accompanied his physical vulnerability. Mure Zimbabwe, muri kunzwa maclaims retired general here panapa kunzi pane zviri kuitika around Chiwenga zvisiri bhoo, pane zviri kuitika zviri kutokanganisa health yake, the political environment. Mure Zimbabwe, hanzi I am a soldier, I do not make allegations I cannot support. Zvira kuti retired general, in other words, is claiming to have evidence of these things. Havazi kungotaura. Hanzi, but I say this clearly and on the record, the full story of what has happened to Vice President Chiwenga medically, politically, and institutionally has not been told. And the people of Zimbabwe have a right to demand that it be told completely, transparently, with independent verification. Mure Zimbabwe, toda kuti munzwisise something. Regai tipedze nyaya vatopedza a statement issued by retired Lieutenant General Winston Sigauke Mapuranga on X, formerly known as Twitter. Kwete kuzoti vanhu vanouya vachibvunza munozviona kupi, right? And because when the man who made your presidents possible is fighting for his life and fighting for his political survival simultaneously, and the president he installed is nowhere in that fight, something is profoundly, historically, unforgivably wrong. General Valerius Vanda saved this nation as commander of the Zimbabwe Defense Forces. Right, wapedza General Sigauke. Handisi kuti zvinyaya General Valerius Vanda yavazopinza kuzasi ukoko vanga vakuda kuconnecta papo, because vari kuita kunde madotsi kava papo. Isu tachitaura nezva CDGN Chiwenga.
and then vazobva vapinza Valerius Vanda right now he is retired. He is a man who have said one or two words, but through diplomatic ways or diplomatic speech, he is not like you will not say things directly, but as political analysts, political commentators, we come and then we teach to figure out, in this speech here's the hidden meaning. Ndopapa tinoachikuudzai news. So muri Zimbabwe izvi ndo zviri kuitika izvi. Muri kunzwa imimi kuti retired general vari kuti chii, but retired general still have got something so something very important. Muri kumunzwa munhu ari kuti inini ndiri musoja, handiti ari kukurimindai kuti musoja, and haasi kuzongotaura ma-allegations asingagoni kuita support those allegations. Zvichida kuti somehow murume une evidence. Muri Zimbabwe tiripo pano pamuzinda wevanhu. As soon as new information comes to us, as soon as we get new updates, talk by, this. Stay tuned, stay subscribed, and thank you for watching.